tadzokera zvakare kuEpworth ma 2 weeks dzapfuura takakuigirai Mr. Booster vanoshanda vari kuEpworth. Asi nhasi pane nyaya yakaitika zvakare mumusha weEpworth. Nyaya iripo ndeyekuti pane vanzvadzi vanoita basa rekutengesa bonde muchirungu vanonziwo ma-sex workers. Vanotivo vakasangana neshamwari rume yavo ndokubva vamuti aiwa short time kana kuti mari yavakawirirana yanga iri $2, asi murume uyu akazoramba kuvapa $2 yakati rega ndikupe iri 75 cents. Saka tati nhasi regai vauye timbotaura nyaya yacho kuti yakafamba sei, uyewo tichinzwa kuti basa ravo iri rinofamba sei, machallenges avari kusangana nawo akamira sei. Vanzvadzi chipo makati zve zita ndiani? Chipo hanzi manesi akapa Epworth. Hanzi vakomana vechidiki vari kumhanyira kwamuri. Sikireti yacho iri papi baba? Vaudzenga vakateerera taudza kuti vazive kuti sikireti inoita kuti vakomana vechidiki vamhanyire hanzi the oldest sex worker in Epworth ndeipiyo. Zvinoitika pavana vechidiki, vakomana vechidiki vachiya kwatiri vari kumhanyira kwatiri nokuti mabatiro atinovaita nekuenda kune vechidiki zvakanosiyana. Isu tinovabata zvokuti anotokudza kuti ndautoda zvokutogara newe wega unozotongoramba kuti izvazviite sei izvazviite unongoita unongouya uchienda. Iye anotoramba kuti aiwa zvese ndokuitira re ndinokubhadharira unako ndokupinzira chikoro but ndotonototi hama dzikauya unotozonyara. Hama dzipi dzemukomana iwati dzenyu? Dzangu manje. Kana akauya munongomuti iwe chimbobuda hama dzako uya zvinenge zvisina kusiyana nemwana wangu mukomana anenge ari mazera mamwe chete. Aiwa muri kuzvinzwira mega hanzi vanenge vautoti aiwa rega ndikuroore pano, rega tigara newe zvese zvaunoda ndikuita, nekuti mabatiro ari kuitwa vakomana vechidiki mumusha weEpworth aiwa zvinoda kuti muzviitire moziya muri mawitness. Vanzvadzi chipo ngatimbodzokerai pamakatanga imi kuti mada kutanga kuita nyaya dzekutengesa bonde, to be a sex worker, chii chachaitika? Chachaitika inini ndakashayikirwa nevabereki vese plus mumusha medu isu ndakasvarwa ndiri mwana 1. Saka ndakangoshayikirwa namai vangu ndabva ndatakurawo namhuri yangu kubva kumusha kwedu kubva ndaya muno muMarare kubva ndakunogara kuEpworth. Ndakanga ndisina kana chinhu chanandinacho, ndaitorara pasi ndichisa mapureti angu pacardbox. Kuharare mama inga kuzoite ikweyo kuzotsvaga mari. Kumusha ndekupi? Kumusha kwaMutoko. Saka makatongobva kwaMutoko mukaenda kunotsvaga mari? Ndati ndakuenda kuEpworth kwakachipa dzimba. Basa ramakabvira kwaMutoko muchiya kuHarare kuEpworth nderipi? Basa ndakabvira ndichiya kuno kuHarare ndakanorishayo but ndakazoona irori rinoita. Ndoona mari every day. Saka makatanga mini makore mangani baba? Ndakatanga aiko zvinhu zvahandane 10 years ndichita basa iroro. Muchita basa iroro? Handitika. Muri kuzvinzwira mega hanzi iri basa rine mari. Handipa mari dzamunochaja? Pamari dzatinochaja mapondo but hey. Pondo? Pondo chayo chayo. Usiku? Aiwa usiku wese, aiwa usiku wese kwete. Kuti angaona 6. 6 kumazaro iyi? Akada kuti angaona 6 i$15. Kusvika mangwana makuseni. Kana zvisiri asina 15 kuti angaona 11 $10 yako uya nayo kusvika mangwana makuseni. Short time ndo yepondo? Ndo yepondo. Handitika. Rega timboverenga nyaya iri pana vanzi na trust chipato ndanzwa tsitsi amai vangu. Tarisai mpofu matenda zvinonakidza here. Pana mwanga vakatobvunza kuti hanzi aoda iyo hanzi mune makore mangani? 41. Vane 41. Handazonona kuti ndiani akabvunza. Vane 41 zvakadzina tarisai mpofu matenda zvinonakidza kuva honest. Ari kuti kuva honest kwamuri. Barbara Manyua itai sober and tese trust adzoka amai makanyanya imi ikomendi yake. Victor Sungamoyo ivo mbuya ivava pakaipa. Hanzi mambuya asi imi twechidiki tichimhanyira kwamuri. Akomana Tsitsi Maximo inga ma 1 ndo mataura aita. Barbara abangoti handitika. Saka pane yatoti taure nyaya yakaitika kumusha weEpworth yamakati kune munhu pondo
dzadziri kumanguva ipo muchaja Bondo makasipedzera makunetsana dzanga dziri kumapasti 9 makumanheru ndaitodziya moto ndiri panze pambaura sana ndakatomirawo zvangu wakasvika vari 4 vakomana zvanzishote mari vandati $2 hanzi hatina $2 tine 75 cents handipindire 75 cents zviri nani kurara ndisina mari macoins 75 cents saka zvadero hwani wachona akabva achonjoma ndafunga kuti kuda maybe ari kuita sei ari kukushidza moto saka akangosumudza moto wake lakini andakamira zvangu ndakabatanidza makumbo akabva anopisa chidya manje hanzi nekuti ndarambire iyi 75 cents saka makazoita sei aipa makamusungisa makaita sei ndakaenda kunoripota kumapurisa mangwana achona but mapurisa pana kundibatsira kwavakandiita pakatopinda dzimwe nyaya dzinenge 2-3 wakati tautodhira nenyaya dziripo iyenyu tombomira muzodzoka mangwana alright ndakatimbomira pane mari kubvunza pana hanzi naedmodo kwani mune mhuri here tete uongo yakamira sei mhuri ndine vana 6 nemurume 1 handitika watinzwa edmo hanzi ndine vana 6 mukuru ane makore mangani mukuru atokura tova kumurume okay vanoziva here ndo basa ramunoita uongo handitika watinzwira edmo hanzi vanobva vaziva kuti ndo basa ravanoita basa rekutengesa bonde Viki Pamela Blight how long is short time hanzi yakareba sei short time short time inguva diki diki muchi imi magara basa ka varume vanobvisa anaivhanza vakauya vakamuna chiti vanoita maminitsi mangani maminitsi madiki diki mumwe kungotaino zvatokwana zvatoringana ndosaka yakachipa ne wazviziva tena angabvunza mubvunzo kuti wazvisanzi kungoti pe watobhadhara saka vanotanga vabhadhara iwa timozobhadhara vanototanga vabhadhara asi havanongeri matsotsi mamwe anomboti vanozoramba kubhadhara aiwa indototanga ndatobhadharisa kana atoti ndoda kuzobhadhara ndapedza ndotomuti dho rangu ndatovhura chitoro wapasi okay saka pamunoitira mabasa vakomana vanouya veshort time nevanouya kuzorara munoitira kumba kana kuti mune nzvimbo yamunoitira ndoitira mumba ipapa nepane mhuri papa ndoshandisa turums saka vana vatoziva kuti amai kwani client handoziva kuti ndopa tiri kurarama napo ipapo handiti okay handipotase basa renyu rekutengesa bonde irori matambudziko amuri kusangana nawo imimi akaita seapi matambudziko atiri kusangana nawo ndeaya noti munhu akauya akataura kuti mari yakati mumwe munhu anofa kudza kuti handina dhora rachonga kuti manyanya koini zvaro handeika ndototi koini hariti otokubvunza kuti makazvoodha kupi muda kutangira paprofit saka ipapo pari kutotangira paprofit saka ipapo pari kutoti netsei handiti saka ngatiti murume okay pamunomboenda pamunosangana nematambudziko amusangana mukaenda kunomangara kumapurisa vanokubatsira tisingatase iye munhu akakupisa iye pamunombonomangara kumapurisa vanokubatsira here kana kuti enda ukatenda kunomangara kumapurisa nenyaya idzodzidzika mumwe kuenda mumwe uye akanotiwa munotonzi mese muri wasungu kosi mamuchita zvechihuri motobhadhara mafaini okay alright ndikanombotasa zvitoro zvakanapa zvakanzi give more give more ndada kuti ndichiverenga meseji yako yabva yatiza ndikandiitsvage zvakare give mati so tete upenyu uhwu munoda kusvika kupi nebasa renyu iri kutoshayikwa kwemabasa hapano kwatinosvika nazvo izvo kovangorait pane vamwe vanoti mabasa ekutengesa bonda zvinoshedzwa nemazita akasiyana-siyana chihure chipfambi vanoti mweya wakaipa munoenda kuchechi ndoenda kuchechi dzemweya kana kuti dzemaprofetsi aiwa pentecost saka munotonamata kuti mwari pabasa rangu iri ndibatsirei nditungamiriraini muri kuzvinzwira mega but pane vamwe sekutaura kwamakaita kuti pamakaya kwarari muchitsvaka basa zvinhu hazvinasi kufamba saizvozvo hazvingati here zvinokonzerwa nemweya yakaipa kana kuti imimi sekutaura kwamaita kuti ndozvamakangoti let me do that zvimwe yakaipa hapana mabasa ayakaya mumwe anenge atoneshauro kutobikirwa dora but pandiri pana patoseshauro kubikirwa dora
chendikatonzi nhasi ndasiya ndinotosiya handitika zvikanzi nakudziranga mufesi uyu anoda kudzungaira nhema pasenior catchment officer aminoti ndekumufesi wacho mapondera zvikanzi mambo kasa soka maobvin mandizvidza why do they want to keep embarrassing these women hanzi tiri kuimbarasai vahanzvadzi zvikanzi napamela so how many men can she handle per shift pausiku hanzi vangane varume vamunokwanisa kuuya muchiita mabasa ewayo kana zvakatodzora na 15 aish vachiya nemapondopondo avo ya nemadhoradhora kuti mapondo ukatoona waingwa nepondo ndo munhu wekutoziva handitika alright totarisa pane sangano ramuri kusenza naro Springs of Life Zimbabwe makasangana navo sei vanhu ivavo vanhu vakava ainisenge nenhangu inenia aiva vanondibatsira mune zvakawanda zvakaita sezvimwe zvatinoda kunzwa izvo kuti pane vamwe vakadzi kana kuti varume vakaita sana Mr. Busa vanotengesa bonde koita vakadzi vanotengesa bonde kuti ndeapi mabasa amuri kubatsirwa neSprings of Life Zimbabwe so that ivowo vagoendawo ikoko kunobatsira inini vari kundibatsira pekuti dzimwe nguva kazhinji kachona kuti inini ndiende kana kuti kunew start ndinotestwa ka ndinotoona kunge ndiri kutotambisa mari yangu but ivo vari kutiunzira mupadhuze poti ndinongobva pamba ungofamba netsoka dzangu kuenda ipapo ndinotesta kuti uona kuti upenyu hwangu huri sei kana ndiri right bo kana ndisiri right ndobva ndatopiwa mapista munototanga kutoma saka ivo pane varume kana vakomana vechidiki vanotomboya vachiti zvekondomu handidi avakatowandisa vanotokudza kuti ndokubata $10 but ini nokutoti haini ndatomuudza kuti ne$10 yako if vari wapasi handisati ndakuda kurwara handitika aiwa tinotenda sangano reSprings of Life Zimbabwe riri kubatsira madzimai anotengesa bonde mumusha weEpworth muno muguta reHarare tinavo vahanzvadzi chipo apo tiri kutaura matambudziko avanosangana navo uyewo nekuti zvikonzero zvinoita kuti vaite basa ravari kuita irori toti rubatsiro rwamungade imimi kuti muti ndakaruwana urwu iri basa ndosiya nderwei zvandinongokumbira ndezvekuti chero ndikaona kana kunonzi kudiwa munhu webasa ndinokwanisa kuenda chero kandibatsira nemari yekuti ndinokwanisa kunohodha ndichinoitawo kana vhenda mumbari kana mutauni zvese zvinongoita iri basa iri kaira handina kwandosvika naro hozi ndichazogona kana kutochekwa nebanga ndotadza kuriritira mhuri yangu ndizvozvo